kuchikora sekondari kwacho. Zvirisei mama. Ndiro here bhazi rananzwa nembiri rekwa City Bus. Ndiroro chairo chairo mama munakurasika. Zvishuwa. Kwaira asi rakatotengwa nezuro kani. Kokubva rapenya kudai sora kanaka kudai indamu. Kugona kuribata zvakanaka mama. Haika. Ehega. Chinyorerewo 4 matickets ndirikuenda nemhuri yangu. Wow, regaiti kunyorerei mama. Mazvita here. Aiwa munotendeiko. Hama ndiwo muchina. Muchina muombe wa City Bus. Une mbiri yakanaka. Biro iro iwe. Basi simbire City Bus. Rino. Rino famba shakanaka. Jarira muone ronange Zimbabwe. Kajaira. Ronange Botswana. Ferenende mferenende muchina. Ronange Harare. Kajaira. Dr. Tawanda Mills. Dumela Matadi. Hello, good people. Hello, good people. Takwenda via Orlando.